Waitei Dynas? Takanya anga achikanya apa pakandikuisa dhaka apa apa. Unoshanda. Unoshanda? Ariyanga naye zvakanaka chaizvo. Asi musalad here? Naka. Kana unoshanda. Hamusi kungoti hakana kuti nekuti ndiripo here? Kuda ndikabva pano mototanga kuti zvakaoma wedu. Toziva sei? Haya, unoshanda, unoshanda naye zvakanaka. Kushanda zvakanaka. Alright. Saka uko kwadigwa mvura kwose uko. Easy, easy, guys, for the people. Mukona mane zvikuitika pano. Baba Chivo, tiudze tichamuita nhasi because zvinhu vanga vasina kudai nepana Baba Chivo vataura. Eh, maswera sei, maswera sei. Ogadzira pulpit yedu isa floor. Takumboisa flooring. Kuti kana tangobva ipapa apa tiye takuchitanga kuchiwadza dining yedu. Saka pane pepe pamakamboita nditi ndobva masiya divi iri risina kunaka zvamakaita kudai, but kuswera zuro bva mamboti nani nhasi kuti matopa maizviitirei? Zviya taizviitira kuti takaracho raidonha isingaiti. Saka pakudonha kwaraita manje, taiti kana tambobatira manje panozoona miganho iya hatichazodii rera kuwanda rinorima mvura. Saka pachadonha. Pachadonha. Saka iyi inonzi chiya makuita ndo perfection yekuti panyatsobuda chiri angle. Because apa pandikuona kuti hapasati pachiri. Apa pasati paitira muchaita zvamuri kuita. Uko pesu utaratiwe pesu uko. Panotendegwa here kutsika uchiita kudai? Taura tiwe zviri kufamba sei? Zviri kufamba here? Right. Apa muchadzokorora. Hakusati kwapera. Mota namadero mozopefekita. Vamwe vanogona kubvunza kuti ko sei vari kuisa floor, hambozviona. Iyi ine iri choice apa kwadigwa mvura uko haisi svina imvura iyi kuti pasatsemuka ndizvo here kana kuti floor isimbi. Saka vamwe vanogona kuti sei vari kuisa floor vachitadza vari kuisa inonzi iyi floor yakadai smooth floor instead of matiles. Iyi ine iri choice yemunhu. Aise masmooth floors. Apa chiri kutendegwa kutsika chaparega kupatsika zvekuti kana ukange vauya kunoti. Saka kana munhu uchida chi masmooth floors anongoisiwawo mazoona machechechetere. Saka anongoisiwa iwayo. Hatikwanisi kuti munhu aite matiles anodiwa nepublic. Vanhu ine mere Baba Chivo. Saka apa paritofinishiwa not na 2 seconds. By 9 vanenge vapedza topima zvinhu. Inonzi chii? Pari kushandiwa chaizvo. Pari kushandiwa. Tiri kushanda. Tokuvigirai zvepeni nebhuku mugoti pamunombogara paya mombodzidzira kunyora A, E, I, O, U. Kutoinyora makamboinyora here A? Hamugoni. Mwasi moda kuti ndikudzidzisei? Tinokunyeka mufoni makagara padii moziziva. Baba vari pano vari kusha man'ai. Musingambozvizivi handiti? Saka chakutengerai chibhuku ndo chakuda kuzonotsvaga. Ndikutsvaga pane maleta leta wata wata asati ndamaona. Zviri kuitwa muzuva ranhasi izvo. Taimboenda sei kumbokutorawo mota uku. Uri kuti kudii nezviri kuitika apa? Iwe wainge wachitei nhasi? Sei? Nemha, Baba Chivo ndinotaura chokwadi. Wachitei mukomana? Kuflota. Wachera mvura. Saka uri kushanda zve. Saka usadzogwadza. Under building. Kutodzidza. Asi kuchikoro kwenyu mombozviita here? Hamusati mambobaita. Saka ndiwe unongotodadira vamwe gwendo kuno. Tarira kuno chagwa newe nevakuru. Mbodzidzira. Oh, alright. Chakanaka. Baba Ruva ichokwadi here chikutagwa nevana? Waitei Dynasty? Ah, takanyanga chikanya apa pandikuisa dhaka apa apa unoshanda. Unoshanda? Asi musalad here? Hamusi kungoti hakana nekuti ndiripo here? Ah. Kuda ndikabva pano moto tanga zvakaoma wedu. Toziva sei? Kushanda zvakanaka. Alright. Saka uko kwadigwa mvura kwose uko yoga yoga iyo makuda kuiswa kobhura. Alright. Handei vakomana. Ndebhuku rako iri, oh chiya chiya chirimo mumoto.